wambonoziva aiwa anozviti George Charamba mutauri wemutungamiri wenyika kana kuti president spokesperson aiwa vauya vakapindura panhau yetension iri pakati peZambia neZimbabwe iri kutenderera marumors aritoka panguva ino. Pane mashoko avataura ekuti aiwa tavatanyatsa kuziva the position of the presidency panhau yeZambia. Sanambina mashoko ataura sekunyigwa kwaitwa paChange Radio. Notibva wasubscribe like otina on the bell icon. Notipinda pahendo yeChange Radio vanotora mashoko ataugwa naGeorge Charamba anotaura achiti MNANGAGWA's spokesperson George Charamba confirmed the rumors on plans to invade Zambia, a Russia-Ukraine style. Charamba said, "We have tolerated nonsense long enough. The wise will look at the Russia-Ukraine conflict and extract valuable lessons before it's too late. We have been great neighbors, but as things change, we adjust accordingly for the sake of territorial integrity and national interest." Mashoko aiwa ataugwa panapa naGeorge Charamba sikuona kwa muri kutongoita kuti aiwa mashoko ake ati akatotora zvatakutongoziva kuti sezvo ari mutungamiri aiwa wevatungamiri venyika munyika yedu ino yeZimbabwe takutongoziva kuti ndo position aiwa yemapresident emuno munyika yeZimbabwe kuti ndo position yavari kutora. Matauriro ayo akaitwa naGeorge Charamba achiti aiwa we have tolerated nonsense long enough vachiti aiwa vaneta nenonsense amene kuti what is the tension coming from. Asi muri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu kuti ndimi munoziva marelations akagara ari pakati peZimbabwe neZambia. Ndako kuti aiwa pama-involvements nyangwe nemuSADC vaisangana vese nemuma-meetings and then mazuva anhasi kana kuti mazuva ano pozongoita a sudden change. Saka chimbotudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai mucomment section medu, so subscribe, kulike, tinotina on the bell.